Saka nhasi muchirongwa tine mufudzi mukuru watinaye muzuva ranhasi, Bishop Nyamakanga. Vadi introduction. Aiwa, ruzhinji rweZimbabwe runovaziva. Bishop, welcome to the show. Thank you so much. Thank you so much for the invitation. Tinotenda baba. Tinodzirwa. Amen. Amen. Yeah. Bishop, nhasi ndaya nenyaya yengozi. Okay. Takada kuti tinzwisise nyaya yengozi. Maybe tikatanga kuti tinzwisise kuti on African culture chii chinombonze ngozi. Okay. Then tozopinda kuti chechiwo andira maybe biblically chii chinombonze ngozi. Tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Okay. Thank you so much. Toda kungoa addressa nyaya yengozi from our African cultural perspective and also from Christian perspective. Ngozi vazhinji vajaira ngozi yeropa yekuti ukauraya munhu ropa mweya ucho munhu akafa unodzoka, but ngozi dziri pamhando dzakasiyana siyana. For example, tine ngozi yekutanda botso. Kutanda botso mwana kana kuti munhu anenge azvidza mubereki kana kurova mubereki onzi ari kutanda botso. Kutanda botso ikoko inotori ngozi. Then tine zvekuti wakachengetwa kwanasekuru wokura uriko vogara vachingoti ndoda mombe yangu yechiredzwa, ndoda mombe yangu yechiredzwa, vofa mombe yechiredzwa isa kubviswa, unoita ngozi. Inotori ngozi iyoyo. Koita ngozi yatajaira ndikutaura muchidimbu iyo ukauraya munhu wonzi mweya wake unodzoka. Kazhinji pangozi chiri kudzoka to torment, it's a spirit. Alright. A spirit which is believed to be a spirit of the deceased. Alright. Haugoni kuteverwa nengozi muridzi wawakaparira mhosva achiri mupenyu. Alright. Mweya wake anotanga atofa munhu iye. Sanzawana sekuru uchazviona kana ndichinge ndafa chete. Alright. Handikanga actually munhu afa nebitterness. Otodzoka, spirit yake yonzi yodzoka. Saka in our African culture, these things, my brother, these things are real. And these things are real. Zviriko. Hakuna pekuti unofa, unouraya munhu and life goes on in our own culture. It's impossible. Saka zvinhu zvakaita Kristu manje. Kristu paakauya haana kuuya kuzopaza macultures. Akauya ndobva asvikogara mumaculture. Oshanda neculture yenyu. Ndosauchiona kuvarungu hakuna ngozi. But kweye kunoko ngozi iriko. Kaenda kuvarungu hakuna lobola. But neubishop hwangu ihohu nekuziva Mwari maziviro andinoita Mwari. Ndine vana vasikana. Achada kuuya kuzorora mwana wangu musikana. I don't refer him to the Bible. I refer him to my culture. I need matekenya ndevu. Nemazira ndotoita Mwari ipo pano. I don't refer him to the Bible. Because I'm now a new creation. All the things have passed away. Everything has passed away, but not to lobola. I would demand matekenya ndevu. Chivanhu ichi. There is no matekenya ndevu in the Bible. There is no rusambo in the Bible. There is no mapfukudza dumbu in the Bible. Hakuna. Saka Kristu paakauya akasvikogara munhu zvinhu zvatakatenderana isusu. Andriona. Saka isusu zvatakatotenderana Kristu ndobva apinda mazviri. Ndobva aenda kuvarungu. Varungu vakati isusu no, if you just buy a ring and totongokoka na 3, 4, 5. Ndobva Kristu apinda mamira akati zvamatenderana izvozvo
whatever you bind here on earth, it shall be bound in heaven. Yeah. All right. So that's from a Christian point of view. Then from a Christian point of view, Ngozi Iriko in the Bible. What chatiri kuti Ngozi is avenging spirit. It's a spirit. Yemunhu akafa. Patinoti isusu chinonzi upenyu chiri muropa. Mweya wemunhu. Panonzi adeura ropa. Kufa kwemunhu. Because kudeuka ropa rakatakura upenyu. Saka you see kuti ukaverenga kuna Genesis, Cain auraya Abel because aita godo kuti chipo chake chagamuchirwa naMwari. Mwari havana kugamuchira changu, ndobva muti ndichingovhima, mukuvhima kuya ndobva amuuraya. Amuuraya. One day Cain met with God. Mwari ndobva mubvunza kuti ko, where is your younger brother Abel? Achibva aitanga apindura Jehovha Rafa akati, am I my brother's keeper? Wamusoro muchinjibvunza inini ndinogara ndakamubereka. Zvazi nekuti ndiri kunzwa ropa rake riri kuchema kwandiri for avenging. Achiurwa. Iye Cain akatoviga, akatouraya munhu, akatoviga abyo zvikato nyama kunyama, ivhu kuvhu, dota kudota zvikatopera. But the blood was crying. Saka Bible robva ratanzi the blood of Abel. So the blood of Christ is better than the blood of Abel. Why is it better? Because the blood of Christ is speaking for forgiveness. Kuna atadzirwa ndianiko? Ndi Jehovah atadzirwa nehumanity. The human race has sinned against God and God is angry. Saka Mwari ndobva vati I want to destroy. Sese zvandakamboita nemvura, sezvandakamboita vaSodhomu neGomora. Christ ndobva auya, let me die for these people. Then he took his blood in a basin and presented it. Saka instead of the blood of Christ, kuti Jehovah baba ngativaparadze vanhu ava, I did not forgive them. Saka ropa raKristu riri kutaura zviri nani kudarika raAbel. Kwete kuti raAbel ranga riri wrong. Raive right because raida revenge. Parunyatsobatika ipapo. All right. Vanhu tine misunderstanding ipapo because tine patire chibata chiti isusu aiyo munhu kana atofa azorora atumira the day of judgment. Mweya uya wakuuya uchitaura tikuti mafamiliar spirits. Amene ipapo munganyatsopapatanura sei? Zvazvinoitaka. Ropa raAbel paraichema, was it a familiar spirit? No. It was the blood. There's another world. Okay, let me give you a very good example. If we read 2 Samuel chapter 21 verse 1-4, naika inotaura kuti David ndi mambo panguva yaari kutonga munyika yekwake kwakaitika nzara kwemakore 3. Bible inovanzi year after year, mvura iri kunaya, mvura iri kunaya, kurima vanhu vari kurima but havasi kukohwa. Mbeu yacho inotori nani pana kana kuti tsoko kana kuti mbizi vanotori nayo, but havasi kukohwa. Vanhu vari kuswera vachirara nenzara kusvika mambo atora effort kwakundobvunza Jehovah. Don't forget David is a type of Christ. Pana David, tinotoona David is the shadow of Christ. Saka that's why akanga ine 3 offices. David was a priest, David was a king, David was a prophet. 3 in 1, representing Christ.
Iwo Jehovah pavanoona David vanoti ndaona murume wepamwoyo pangu. He's talking about David. David ndo anobvunza Mwari chii chiri kuitika. Mwari vakamuti dai asiri Sauro. Kwakaita seiko so ndakarwa hondo ndikapedzana naSauro zvese zvikazi dai asiri Sauro. Akaita sungano nevaGibheonites but akazovapandukira akavauraya. Saka ropa remaGibheonites ndo riri kuno. Riri kuita avenge kuti vanhu havafano. Yes. Yeah. David haana kuti kuna Jehovah. Saka Jehovah zvamandiudza kuti maGibheonites saka ndaakutora makwai nenzombe ndiite a burnt offering, a sin offering kuti ndiripire mhaka dzakaparwa nemaGibheonites. Akasve zvekutaura naJehovah. Uyo ndobva aenda kumaGibheonites kuna vakatadzirwa. Akati ndiri kuzviziva vadikani. Let us read. Inzwa zvinotaura David. Inzwa. Therefore, this is verse 3. Therefore, David said to the Gibeonites, what shall I do for you? And with what shall I make an atonement? Atonement simply means to at one moment. Yeah. That you may bless, not God. That you may bless the inheritance of the Lord, not God. Adi kutaura nyaya kuna Jehovah yekuti Jehovah saka ndakupisa mabhuru panapa kuti so that I can make an atonement so that you can bless. Ari kuenda kune vakaurayirwa vanhu. Kauraya munhu no matter wagamuchira Kristu. You need to go back kwawakapara mhaka. All right. Yeah. Kunoripira. Watogamuchira Kristu, watobhabhatizwa, undone certificate, urutoenda kuchechi, urutoshandiswa naMwari, glory be to God. But vanhu wakaparira mhaka dzokera kwavari. Ropa richiri mumaoko. Ropa richiri mumaoko, riri kutaura. Yeah. Ropa ndio unofanira kuzonyarara. Let us read Revelation. Inzwa Revelation. Revelation 6 verse 9 and 11. When he opened the fifth seal, when he opened the fifth seal, I saw under the altar of the souls of those who had been slain because of the word of God and for the testimony which they had. These are not familiar spirits. Yeah. And they cried with a loud voice and saying, how long, O Lord, holy and true, until you judge and avenge our blood? All right. Yeah. But their souls were under the altar. All right. Vakamira Jehovah, but ava manje vanoziva Kristu. Vakanzwisisa magwaro. Ava ndo vakatendeuka. Vanoziva kuti kudzorera ndekwani? Ndekwamwari. But ndauraya munhu asingazive mascripture, angasingatendeuke. Asingazive kuti kudzorera ndekwaKristu ndiye wandauraya. All right. Ava tikutaura panapa pana Revelation. Vanhu vanotoziva Kristu. So they are waiting. Those are to, oh Lord, until when shall we wait? Until you avenge. Yeah. Yeah. Did you get it? Yeah. So you want to go usikato, oh you ndauraya chikure. Ndauraya chikure. Ropa racho ndonenge chitaura kuti inini ndiri kutoda revenge. Vana vake havarorwe nekuti ndakafanisa murume, ndakafanisa mukadzi, kana ndakafanisa murume. Ingozi. Yeah. Iri kutaurwa apa. Dai vakanga vasina kuiswa under the altar their souls. What was going to happen? Vangade vakaita revenge. Veka. But I'm a bishop, I'm a fundisa, I'm a profita, I'm a righteous.
but neutsvene nekururama kwavo varikusika varitosika vengeance. changosiyana ndotokamirira Mwari mapedza yeah. Did you get it? Yeah. Saka Ngozi Iriko. It's all which people we might interpret it differently. Yeah. But these things are real. You cannot kill a person and you get away with it. Those are even uri driver motor. Uri right. Mtemo unyazoti wangorichi? Wangori right. Una musa. Augoneka wauraya munhu nemota. Kuzakuroza pasinga iwo vatoti ani mapurisa lawyer chindiri right saka ndakutoenda. Unongoita courtesy yekuvapo panhamo. Uchiita zvinoitwa ipapo. Andiri kuona? Uchitengawo coffin. Saka nemhaka yaparwa ndauraya munhu ndingaitawo chii? Ngavakuti aiwa regerai but iwo haikona kuti nekuti vanditi regerai ita. Nekuti ropa iri rimwe ramazuva richadaidzira kuti wakandiuraya iwe. Alright. Yeah. Ava vatourayirwa vhangera raKristu wacho. But their souls are under an altar. Ichitosika vengeance. Inzwa zvinotaura Kristu. Matthew chapter 5 verse 22 and 26. Ndiratingobata, therefore if you bring your gift to the altar and there remember that your brother has something against you. Your brother, not you having something against your brother, but your brother having something against you. Yeah. Leave your gift on the altar and go your way. First be reconciled to your brother and then come and give your gift. Mbazwisa. Yeah. Dati munzwise munhu waMwari. Agree with your adversary quickly. Ndikristu. After anyaya kutadzirwa kureva kuti madegrees ekutadzirana akasiyana, but kutadza kungave kurepa kutadza, kungave kuba $10 kutadza, kungave kuuraya munhu kutadza, ingave attempted murder kutadza. Saka mukutadza ikoko tiri kuisa nyaya yemurder yekuuraya munhu. Obva ati chiKristu, lest your adversary deliver you to the judge and the judge hand over you to the officer and you will be thrown into prison. Saka Ngozi inogona kuisa vanhu majere, kwete jere chikurubhira takaendai. Uchitorarama uri free so but uri mujere, vana vako vari mujere, mhuri yako iri mujere, jambwa mashavishana, because there is kune ropa rakadeuka riri kutsvaga vengeance, riri kuda kuripirwa. So David akati ndiudzei ndoita sei? Sei David akubvunza nekuti they are in prison. Alright. Vari mujere renzara. Kuna vari majere ekusaroorwa kunzoko. Vati achakagamuchira Kristu, tiri present, takagamuchira, all the things have passed away, I'm a new creation. But Kristu anokuti dzokera. Alright. Hey, saka apa pandonyaya iri kubatana kane vashandi vaya vaibva kunyika dzakasiyana siyana, zvafanana nevanhu vaibva kuna Mozambique. Vakomana avaizikanwa zingaite vaiuya vofudza mombe voita sei, pamwe pacho anani tozokupa mukadzi, pamwe pacho onzi tozokupa mombe. Vanhu vamwe vacho ndivo vaizofa. Exactly. These things are real. Zvimwe zvikutotinetsa izvezvika zvinhu zvakatoitwa namadzibaba edu, pazvazvinoita manje zvinoteedza ropa. You understand? Kune vashandi vakabva Mozambique, vakabva Malawi, ouya mumusha,
otonyatsoshanda ofudza mumbunzi shanda iwewe makore akati chakupa mukadzi kana wakuita se kana wakudzokera iyo oshanda pavanondoona kuti nguva yake yekundopedza basa yekuti apiwe mukadzi yakwana vobva vamuuraya vomucherera mujecha. But mweya uya manje ropa riya manje rakuchidhimanda rakuda mukadzi, ndinoda mukadzi wangu kwakati ndakashanda richomanya kwakati ndinoda mukadzi wangu. Iri ropa risiri under maaltar kai iri asi iri ropa iri is not under the altar. Hazive Kristu. This blood, so these souls are not under the altar of God. They don't know about Christ. Hey. So they are coming. Ndipo munostora mwana musikana wenyu onzi ngaende ikoko unoiswa mumusha ezvinonzi havachada amatuke aya kumuudza kuti mwanangu ndinoda kuti ndogara haachada. Even law izvezvi haichade kuti yes, law yemuzimbabwe cheche haichada. That's girl child abuse. Saka vanhu vanenge vari majere iyo mwana uchasiri kuda upenyu hwake haarorwe. We've got people vakatenderwa naSatan kunzi ngavadzidze ngavaite mari, but vane a certain area of life yemarriage zvikwa pamwe zvichida yokuti Satan mweya iyo inenge yakabata kuti hati makaramba kuti muke saka ndakugara paari. Saka haapinde marriage anongapinda marriage. Ndakanzwa mwachitara kachiti musha kuita game park mitupo yakasiyana ndinzousa manyanga shumba mhazi shumba vana mwana ane vana 4 vane different fathers. Kwete nekuti iye haana shungu anadzo but zviri kuramba nekuda kwekuti pane zvakaitwa. Zvinobva zvanifungidzisa because tine dzimwe dzatombosangana nadzo kumachiko dzekuti pamwe pacho vanhu vanouya Ngozi inenge toda mukadzi asi chief akumira kunegotiata kuti aiwa isusu mutema uchabvumidza kupa mukadzi chichaja iwo ndo panozonzi takuda chindipai pfuma yekuti inopiwa munhu unoroora mukadzi waanoda. Chivanhu kuripwa inzira dzekuripa dzibati dzaka maripiro acho akaita se akasiyana but kuri kuripa. Munhu waMwari Kristu ataura panapa unotofanira kuripa. No matter how Christian you are, no matter how scripturally you are, no matter how spiritually as a Christian you are, wapara mhosva inofanira kuripa. Then you go back to Christ. Alright. Pane pandada kuti mu explain kuna Exodus 20. I'm not sure about the verse. Kuma verse 17 I think. Rinotaura kuti ndorova vana. Paya panonzi ndorova vana nekuda kwemhosva dzemadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwavanondivenga. Ndochizoitira nyasha vane zviro zvamazana. Vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Ndoda kunzwisa kuti panyaya dzevengeance ipapo mwana agamuchira Kristu uyezve ari kutonyatsofollowa nemazvo anoramba here achiterwa nengozi. Okay, that's a very good question. Ndauraya munhu ndizvozvo ndobva ini ndaripa kana kuti handina kuripa kana kuti ndaripa whatever the case. But iwewe now uri mwana wangu andiona but wagamuchira Kristu wamu a new covenant believer. You understand? You are now covered because yamabva kutaura ndicharova vana kana kuti madzibaba enyu akadya mazambiri nganovava vana vabatirwa neugugu. Bhaibheri rinozoti kuna Ezekiel zvikati chirevo ichi chekuti madzibaba enyu akadya mazambiri nganovava ngachichirega kutaurwa pakati penyu nekuti ini handicharova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba
mweya unotadza ndiwo uchafa. Yeah. But this is scripture. Zvakuzivikanwa newe wamuna Kristu. As long you are not in Christ, the devil, because of lack of knowledge, vanhu vanga vaparara nekushaya zivo, Satan vanhu vashandisa those things to manipulate you. Zvokuaffecta. Because you are not in Christ. Only those that are in Christ are covered. Ndosaka izvi akanzi isai ropa pamakoni. Kana angel yerufu yakupfuura, it will pass over you. It will pass over you. And guess what? Kunotori neMakushites, black people, akazororwa na Moses murenje. Anga asi muIsraelite kawe. She was a Cushite. Kuroti kunotori nedzimwe mhuri dzadziri muEgypt imomo. Vakangonzwa zvingotaurwawo. Vatororo ropa ndovhaisa pamakoni edzimba. Kuroti blood ranga recovering. Vakabva vakavhira. Havana ngirozi payakapfuura haina kutarisa gender. Haina kutarisa kuti uri muIjipita here kana kuti uri muIsraelite. Yaitasa ropa. Okay. Haina tarisa kuti uri muKushite here kana kuti uri muIjipita kana kuti uri muIsraelite. Yangotasa ropa. Pamakoni kangona ropa chete. Zvokuti kana pakatoita maEgyptians akaisa ropa. They survived. They survived. It was not about your gender. It was not about your race, your tribe. It was about the blood. So iwewe baba wako wakatadza kumishoma imi munengozi, but iwewe hausi wakakomita chuni ichi direct. But you are now in Christ. You have the blood of Jesus on you. You are covered. Ndosa wachizova pachinzi, maringonamata ngure yakabvira iye nevana vake hapana ari kumbofa. Ngozi dzinotenderedza pa kwako yojamba. Haisukupinda. Yodzoka pa kwako yojamba. And zvinoita Satan, the devil is very, the Bible says the devil is a deceiver. Zvinoita Satan manje, vanhu ivava vari kufirwa vanoenda kun'anga. Pavanoenda kun'anga unosvikobatwa iwe. All right. Because the devil wants to bring confusion. Yeah. Chosa tetozvoona kumadzimambo. Usanga chiti ndinonamata. Chizino wakaromba akati ini ndinonamata. Yeah, tosangana nadzo nyaya dzakaita seidzodzo. Iye ari kunamata sterekuye asi vana vake vari kuroorwa. Nekuti akadzidzisa akapinda muna Kristu, akagamuchira Kristu, akaisa mhuri yake kuna Kristu, ikakura ichiziva Mwari, ichitya Mwari, vakafamba nenzira dzakanaka. But mumusha imomo mune zvirehwa. Mumusha imomo mune ngozi. But iye haisi kumbata. Haisi kureva kuti akaromba. Haisi kureva kuti ari kusairira. He's in Christ. All right. Yes. Yeah. Manyatsobatsira ende tanzwisisa zvikuru. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Muri eZimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo muzora nhasi. Bishop, ndaida maybe mashoko enyu mashoma ekupedzesera tichibatanidza nenyaya yatanzwa kuna Prophet Makandiwa vachiti ngozi hakuna. Ameno kuti munganyatso makupedza henyu munganyatso tsanangura muchiti apa chimusha chatsanangura nokuti ndati Ngozi Iriko. Yeah. You understand? Ndosa ndati manzwisisiro evanhu akaita sei akasiyana, but from what I have quoted from the scripture. Yes. Ngozi Iriko. Yeah. Kuita munhu waMwari azvire kuti haurasike. Yeah. Unogona kutorasika. Very true. Unogona kusatoona zvimwe. Zvatiri kutaura panapa vangona vasina kutozarurirwa. Yeah. Zvatiri kutaura pano izvi. Yeah. Ndosaka vachiti ngozi hakuna, but ngozi iriko. Kauraya munhu ngairipirwe. Kasaripirwa atata nyema souls. When he opened the fifth seal, under the altar there were souls of the righteous who died for the word of God. Pama souls ana ema matters. Pama ndo ana po. Yeah. Aimabona. Pama souls ana Peter vakarorerwa pamuchinjikwa.
vachifira Kristu, but they are seeking vengeance. But ava because vakanzwisa kuti no, vengeance belongs to me, ndimwari ari kudaro. Saka kuti mwarika tamirira toda kumbocelebrata tichiona muchiita retaliate zvatakaitirwa nekuda kwenyu. Saka wauraya munhu iwo asingatozive Kristu ane soul yake isiri under the oath of God, what's going to happen? Thank you so much. All right. Yeah, muri Zimbabwe ndo nyaya yatenga tinaye muzuva ranhasi tina Bishop Nyamakanga. Kune vanga vasiri kunzwisisa pane nyaya inga ichitrenda mai manje nyaya yema spiritual husbands. Aiwa wabva wangobatwa tava tapindurwa nyaya dzengozi kunzwisisa kuti ngozi chimbori chii. Tinofara zvikuru kuva nemi Bishop. Thank you so much. Maita zvakanaka tabatsirika. Saka kana uri mnyowani pano usati wasubscribe chingogara wasubscribe, like, share and subscribe. It's lockdown.